TV. Atibatike zvechopu. Sabuguburu Themba Mliswa, former MP for Norton, vabuda vari kutaura finally after vapedza kubhagamura kana kuti kubhagura munhu vakazobudawo vakupa feedback yavo vachitaura maitikiro akaita zvinhu because vanhu vakawanda vanga kutotani yowe zvangu wazouraya munhu uchafira kujeri, ngozi ichakurova, ameno zvako zvawambozviitira ende uchazochiona zvakawanda zvinhu zvinji kutaura nemaZimbabweans. But after everything, after zvese, Themba akazongobuda achingoti, I extend my sincere gratitude to everyone who has reached out to inquire about my well-being. I'm pleased to report that the situation is under control. Earlier in the day, I had an accident after an inebriated pedestrian unexpectedly entered the roadway and collided with my vehicle, resulting in minor injuries. I promptly notified the authorities and requested medical assistance. The pedestrian was subsequently transported to the hospital for further evaluation. Notably, he was able to walk by himself from the scene and appeared to be in stable condition. Following conclusion of all procedures, I have since returned home. I am profoundly thankful to God for his protection over life. Additionally, I am ensuring that the individual involved in is comfortable, and I'm hopeful for his complete recovery. However, this unfortunate incident underscores a pressing and troubling issue regarding drug and substance abuse among the youth in Zimbabwe, particularly within the Central Business District. It is an issue that warrants our serious attention. As families and as a nation, we must remain steadfast in our prayers and enforcing programs to cater for the well-being of our children. Thank you for all your concern, prayers and support. But muri Zimbabwe, I want you to notice something pane respond ya Themba Mliswa panapa paari kutaura nyaya yekuti zvoni. However, this unfortunate incident underscores a pressing and troubling issue regarding drug and substance abuse amongst the youth in Zimbabwe, particularly within the CBD. It is an issue that warrants our serious attention. In short, arongoti munhu arongozvitirake zvemadrugs. So inana koti kuenoenda mukomana atoitonga ega atoijaji ega atopedza kuti ndeyo madrugs apana atongotora zvinodhaka. Nangu munondiziva ndichanyotaura zvinhu zvekutora mashoko angu ndichisa mukanwa memunhu totongodhila nezvataura munhu izvozvo. After wabhagura munhu zvimwe zvese zvekuzonzi munhu uyu azodii kana kuti say the best thing or the best way kungo apologize kuti sorry mwangu zvazodii zvekuti munhu aenda kuchipatara nhasi unoziva here kuti sometimes kuna mwana kuti unoona kuti atosangana nesame situation iyo abhagurwa aita sei mangwana andomuka kuti una situation yatowese kana ngomuka akafa uchazoita sei mangwana because ndiwe wakakonzi unochinzi ndiwe wakabhagura munhu kana kuzomuka akazofa after 4-5 days. And the funny thing, very busy kublame kuti tizongodai the issue yemadrugs echinji nekunetsana kwaanenge aita nevanhu kwekuya. I think hazvisi right for Themba kuti anga achifanira kukomenda ipapa. Anga achifanira kungosiya nazvo because zvinofadza vanhu izvi uchiudza vanhu kuti ndazodai ndazobуда ndapa dheni izvezvi. Unotora vakomana vane vanonetsana everyday unoenda unofemerwa munhu autanga uchitaurwa nyaya dzekupenga unotengerwa chidokta chepasi pemuti vanotoramba vachitokushinga taiwa apa makatsika munhu pepe tikutoona kuti condition yakadai kutobunguka toita sei vakutokusuwa or anything can happen uchazoita sei mangwana. So I didn't like zvangu the fact yaari kuzotaura kuti tiri muzvemutauro tozodai so nyaya yemanhu in short kungotaura kuti hanzi munhu arita zvemadrugs. Nyaya yemadrugs inoda reference inozotaurwa papaya because izvezvi munhu anenge atori panguva yakaoma ka is the matter of life and death kapo kuti ukatori bonzo wabhagura munhu because pasina vanhu vangachitaura vangachitoti munhu wacho arohwa anga achibuda ropa musoro. Saka yobva ungoti toda kuti batazotarisa nyaya yenenge kakutaura kanenge kakurafura nyana unongochitaura komafacts utaura chokwadi but I think zvinenge zvaita kakukasikwa chete pamwe pacho vada kungopora ungodzikama so situation yobva yapera then uzodzoka wotaura kuti but pane nyaya iyayo futiwo vakomana vavayawo ndakazoongorora nyaya dzakati kwete kuti same day iroro kana iriyo yacho yokunzi famba dhongi pasi panyoroka munenge makurumidza handizivo hangu pamwe ndinowanzonyautaurisa ka ndigumire panapa ndinyarari ndingazotaura zvimwe zvinhu zvisiri zvo makazotsamwa.
Kulien TV, Team VAT. Asivanu achishamsika. Kulien TV, aichatzika. Saka, subscribe, also like. Nechawana jisapa na chichazisha. Everybody say Kulien, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say